VaNelson Chamisa vadzoka zvekare, vauya zvine power, vauya zvine punch, zvaita kuti aiwa vanhu vanyatso kuona kuti aiwa uyu ndiye president chaiye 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 wokutevera, ndiye president wemunyika yedu watinoda, anokwanisa kutiisira change nekuda kwemashoko avataura. Unongoziva VaNelson Chamisa, aiwa havatomboneti, patongoitika chimwe chinhu vanotokurumidza kuto inform masupporters avo. Sanapinda mashoko ataura, ndivanoda kuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, nokuti anoyanyora achiti authentic, genuine, principled. One thing for certain is I have this absolute love for our beautiful country. I love God, I love Zimbabwe and its wonderful people. I am principled, I am tolerant, I am a peaceful builder, I am a national builder, I am a transformer, I am a firm believer in real change, I am a patriot. I am not about titles, positions or trinkets. This is who I am. Thank you, Zimbabwe, for standing with me. I will never disappoint you. This is my commitment. God bless you abundantly. Have a blessed Friday and a wonderful weekend. Mashoko aVaNelson Chamisa vachiti aiwa, inini hangu ndine patience, ndinokwanisa kubuilda nyika yeZimbabwe zvine peace. Aiwa, achitenda vagari vemuZimbabwe kuchiti aiwa, ndinokutenda nekundisapota kwamunoita and handizombokudisappointi. Chokwadi kana kuti change ichava munyika yeZimbabwe, mugofara. Ndo mashoko asiwa anyogona Nelson Chamisa vachidedicata kuti aiwa, have a blessed weekend. Tiudzei mafungiro enyu nori kudii pamusoro pemashoko ake aiwa mune comment section medu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.